tungamira uri pedyo maKristu vatewe riva Jesu vaneti vanofara mzimu unodaiza wati wafambi uya nditewe rekumbusha unesudze sengua unoda kubatsira musati siye tegati kufamba mimada buzo rino moyo yedu baba moyo yedu enozoneta watiwa fambi uya nditewe kumusha yedu mazuwa emabasa apera basi kunozosara kuyendako kudeka kufunga mazita kuti zotanyo wati wafambi nditewe kumbusha. Ndokwasai mose mzitarashe namuponesi wedu Jesu Kristu. Toda kutenda Mwari neumwe mukana wati pazvakare wekudzidza tichibuda mubhaibheri rake rinova shoko rake. Asi regai ndimbotaura chinhu ichi tisati tapinda mushoko redu ranhasi. Zvanga zvakafanira kuti iwe neni titende Mwari, timupe rumbidzo nokuti nyasha dzake dzinogara nokusingaperi. Anoramba achitipa nyasha dzake, rudo rwake rwakadzama uye runogara nokusingaperi. Vazhinji vanga vachishuvira mukana uyu kuti for this one last time vanzwe Mwari achitaura kwavari, but hawana kuwana mukana uyu. Vazhinji vakarara panhovo yekugomera, vari kushuvira kuti Mwari mukandinzwa ndikasumuka panhovo iyi, Mwari, I'll praise you with all my life. Vazhinji vari kufara kwavari ikoko, vakaitirwa zvizhinji naMwari, vari kuti Mwari, thank you, continue blessing me. But variko vakasuwa, vakaremerwa, vari kuti Mwari, hamungandibatsire here kutura mutoro. Asi tose zvazvakasisira kuti tinamate nekurumbidza Mwari. Nokuti Psalm 150 muvhesi ya6 inoti chinhu chose chine mweya ngachirumbidze Mwari. Saka toda kurumbidza Mwari at this point in time, tichimutenda nenyasha dzake dzinogara zviro kwazvo nokusingaperi. Regai tikasike kupinda munyaya yedu muvhiki rino. Munamato wangu neshuviro yangu, please usapotse anyone, nokuti series ya 5 days. It's a series ya 5 days. Saka musoro wenyaya unopinda mune umwe uchipinda mune umwe kusvika tapedza. Mwari achitibatsira, shuviro yedu ndeyekuti tivandudzwe tifanane naye. Asi zvikuru sei chivi chibve matiri, tinzwe Mwari achitaura kwatiri. Tingori mubhuku raExodus, hatisi kuzobuda mubhuku raExodus chapter 20 kubva pavhesi ya3 kusvika pavhesi ya12. Ndo mavhesi atichadzidza kubva nhasi kusvika musi wekupedzisira.
asi nhasi musoro wedu wenyaya unoti vamwari vakakundikana. Vamwari vakakundikana. Kuverenga kwedu chakutora pana Exodus chapter 20 verse ya 3. Usava na vamwe vamwari kunze kwangu. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Usava na vamwe vamwari kunze kwangu. Ngatidzorei usu tinamate Mwari ari kumusoro kudenga. Shoko renyu raraurwa chidudzirai muri moga ndiJesu tanamata, amen. Now mukatedza nhoroondo iyi, Israel iri kubuda muEgypt. But pavabuda muEgypt vayambuka gungwa dzvuku. Vayambuka gungwa dzvuku vanwa mvura yabuda padombo. Isiri mvura yoga, vadya chingwa changa chinaya kubva kudenga. Bhaibheri rakunyora rinoti vakadya chingwa chengirosi. Now zvinoitika pamusuyu kana kuti at this particular time, chapter 19 yaExodus, Mwari anoti Moses chiunganidza Israel nekuti ndakuda kutaura nayo, gomo ropenya, poita chutsi, podi Israeri yoti Moses kwirako utaure naMwari. Saka Moses anokwira mugomo. Gomo ndiSinai. Saka akwira mugomo, Mwari anotanga kunyora padombo. And I want you to notice ndiMwari ari kunyora mbune. Kana paine chinhu chandoshuwira kuona is the handwriting of God. If I could see the tables of stone, the first thing I want to see is the handwriting of God. Saka Mwari anotanga kunyora, and the first thing chaanonyora anoti usava na vamwe vamwari kunze kwangu. Now, ndikaita panura vhesi iri mbijana tichipinda mariri. Now, kana makateerera vhesi iri, Mwari paari kuti usava na vamwe vamwari kunze kwangu. Number one, Mwari ari kuacknowledge kuti pakati penyu nepasi pamunogara vana Mwari wakawanda. Saka Mwari ari kuisa pachena kuna Moses. Moses achazoudza Israel kuti Mwari is acknowledging, ari kubvuma kuti vana Mwari wakawanda. But usava nevamwe vamwari kunze kwangu. Saka the first commandment is a commandment iri kutaura kana kuti iri kuratidza sufficiency, kukwana nekuzara. Saka Mwari ari kuti I acknowledge kuti vana Mwari wakawanda. Alright? But usava na vamwe vamwari kunze kwangu. I alone am enough. Ndiri ndese ndakakwana, ndiri ndese ndakazara, ndiri ndese is all you need. Mubvunzo wandoda kuti mufunge pazasi pepfungwa dzenyu, sei iriyo yabva yasarudzwa kuti iite the first commandment. Alright. Saka regai ndingokupai mafambiro ari kuita Israel ichibuda muEgypt. Now Israel ichibuda muEgypt, ndoda kuti mucherechedze paiva nemarudzi akavakomberedza. Alright. Saka nechekuwest, alright, kune maPhilistines. Alright. Saka Israel yakananga Canaan. But on the western side kune maPhilistines. Now maPhilistines ana mwari wao. Alright. Mwari wao anonzi Dagon. Now Dagon chi half fish half munhu. Saka Dagon ndo anonamatwa nemaPhilistines. Saka maPhilistines anogara nechekuwest. MaIsraelites akananga Canaan. But kuwest kune maPhilistines. MaPhilistines anonamata Dagon. Dagon ainamatirwei. Now Dagon I half fish half moon. Dagon ainamatwa because Dagon ndiye mwari wehowe. Saka kana voenda kunoredza, manera awo aitsumba kudambuka kana vanamata mwari wao Dagon. Saka ndimwari anovapa muriwo. Dagon at the same time ndimwari anoita kuti mbesa dzavo kumunda dzibve. Ndimwari anoita kuti mbesa dzavo dzisapfukutwe, dzisaore, dzisatsve mumunda, dzisanyure mumunda. Dagon ndiye anonaisa mvura. Dagon ndiye anoona kuti mbesa yabuda. Dagon ndiye anoona kuti mbesa yasvika. Dagon ndiye anoona kuti mbesa payakohwewa haina kupfukutwa, haina kudyiwa nemakonzo, yagara mudura. Saka Dagon is a God who secures and who promises prosperity. Saka ndiye mwari wemaPhilistines ari nechekuwest.
but Israel yakananga Canaan. All right. Now neche ku north, all right, kune Phoenicians. All right. Saka pavari kuenda Canaan, ku west kune Philistines anonamata Dagon anopromisa security and prosperity. Now ku north kune Phoenicians ana mwari wao anonzi Asherah, the moon goddess, ndo mwari wemwedzi. All right. Saka mwari uyu basa rake ibasa rekuti whoever noanamata Phoenicians, they should be fertile. All right. Regaiti mbogara pa kweka nguwa fertility both kuma hedden vasinganamati neku Israel kana paine chinhu chaikosheswa is to be fertile. Kana kuti fertility yaimirira productivity. Hapana munhu angasingakoshesi kuti aberekewo munhu wese. That's why throughout the Bible mukazoverenga Mwari achitosarudza Abraham kuti simuka ndiende newe, dambudziko rariripo rari dambudziko refertility. Sarah na Abraham could not produce. Saka therefore ku Israel jese nevahedden fertility was a hot topic. Saka Israel pairi kunanga Canaan pakadzika pemoyo yavo nendangariro vari kuti asi tinodawo kubereka, asi tinodawo kuva nezvibereko, tinodawo kusiya zvizukuru, tinodawo kuzobata vana vedu, tinoda kusiya rudzi ruchikura, tinoda. Saka it's a persistent problem at the back of their minds. Saka pavari kufamba vachienda Canaan, vanoti vakasangana nedzidziso yeMaphoenicians, vakaona Asherah akunamatwa. Asherah waimuwana pazvinhu 2. Chekutanga Asherah vaimisa a pole. All right. Saka yaiswa mugrove kana kutogona kuti mubani. Saka vaimisa danda mubani. Danda iri ndo raimirira Asherah. Saka parinomirira Asherah, kana uri kuda ka small version ka Asherah kemuhomwe kaivezwa. Saka kakari kachivezwa kemukadzi, asi mukadzi uyu ane zvimazamu zvihombe. Saka ishepi yemukadzi but kari kachindori kana kuti kachidhori kanokwana muhomwe. Asi kana wakuda kunamata Asherah, taienda mugrove kana kuti mubani, tonomira pamberi pepo. Saka Asherah manamatirwo ake ainamatwa nenzira iyi. Vanhu vaitoenda kwakuine mapriest nemapriestess ainamata Asherah. Saka rangarirai Israel iri parwendo vakananga Canaan. Saka vakamira ndokuona chinamato cheMaphoenicians. Saka vaiti kana vonamata Asherah, mapriest nemapriestess vaitanga the procession. Saka paiimbirwa poridzwa udimbwa nemimhanzi yakasiyana siyana. Now kana mweya waAsherah wasimuka, paiwanikwa vainzi matemple prostitutes. Saka matemple prostitutes aripo, but a prostitute rangarira ipfambi but iri yechikadzi. Paiwanikwawo male prostitutes. Saka Israeri zviri mumaziso. Saka vaiti kana vonamata Asherah, kana music yarira, vaitanga kuona vanhu vakunakidzwa, mabhacha achibviswa, mapriestess osimudza kupa signal kuti yasvika nguva. Chachisiri chinhu chinoshamisa kuti patemberi kunamatwa kwaAsherah vanhu vatange kurara vese. It was not an uncommon thing. Zvaisanyadzisa kwakuri kutonamata. That's why michona pana Exodus chapter 32, Moses ari mugomo. Israel inoti Aaron, zviri zvaMoses uya hatichazivi. Tigadzirire vamwe vaMwari, ndo panogadzirwa chimuru. Vanhu votanga kutamba. Mukazoverenga verse ya 6 na 7. Moses akudzika asangana naJoshua vakudzika. Joshua anoti pane kuungudza kuri kuitika mumusasa. Moses oti hakusi kuvungudza, pari kufarwa. Mukazozvirava zvakasangana, the worship of Asherah. Saka paiitwa sexual orgies.
saka kwakutori nematemple prostitutes nematemple dogs. Alright, daita ndine nguva tarapanura vhesi rekuna Deuteronomy kuti ina handitambiri chegumi chembwa, ndo imbwa dziri kutaurwa idzi, matemple dogs, the male prostitutes outside the female prostitutes. Saka Israeri yakatarisa kunamatwa kwaAshera vakati kanamatiro aka kanoita zvakadii kuti timbokapinzawo, because Mwari wedu isusu anongonamatwa straightforward. Ende ndega ndikuudze, kana wakunamata Mwari hazvidi ma-emotion, hazvidi ma-feeling, saka zvinogona kungoita kunge pasina zviri kuitika asi pane zviri kutoitika. Saka maIsraeri akaona akati Ashera anonakidza. But remember, kuwestern side waona manamatiro aDagon, akati Dagon ndiye anopa prosperity, Ashera ndiye the goddess of pleasure. Right? They're the goddess of sex and fertility. Now, vari munzira vakananga Canaan. To the eastern side, kwakuine maMoabites. maMoabites ana mwari wao ndi Chemosh kana kuti Moloch. Saka maMoabites manamatiro avaita Moloch mwari wao kana kuti Chemosh. Vaitora vana vonovapirisa. Right? Saka Chemosh kana kuti Moloch ndimwari anobhilivhwa kana kuti anotendwa kuti ane simba. Saka kuti unamate Moloch unoenda nemwana wako unomupirisa. Kupirisa ndo kupisa, ndo kuuraya. Saka you'd do whatever you do. Uenda neropa rako kuna Moloch, kuti Moloch tarisa unoenda kupa mwana wangu kamuchirawo chipiriso changu. But Moloch kana kuti Chemosh in return aikupa simba, power. Alright? Saka so far taona 3 gods. Alright? But mukazofunda ku Canaan kune umwe mwari ariko anonzi Baal. Now autauri Ashera ukasataura Baal, because Ashera na Baal ndo murume wacho, Ashera ndo mudzimai. Saka both Baal na Ashera ndo vanocontrola fertility. At the same time, Baal kukena tashika Canaan. Baal ndo mwari akada kufanana na Dagon. Ndo mwari anokunaisirai mvura. Ndo mwari anoita mapipi. Ndo mwari anokukomborerai. Saka Israel iri parwendo kuenda Canaan. But on their way, they meet a variety of gods. Saka mwari pari kunyora pa verse 3 kuti usava na vamwe vamwari kunze kwangu. Regatera panure. Usava na vamwe vamwari pamberi pangu kana kuti kunze kwangu, because ukaifunda muruvara rwacho chairo vhesi iyi yaifanirwa kuverengwa ichiti usava nevamwe vamwari vanoungana pamberi pangu asi kunze kwangu. Katira panure. Vana mwari ava kana vonamatwa, whether ndi Dagon, whether ndi Ashera, whether ndi Moloch, kana vonamatwa paitwa rinonzi council of the gods kana kuti matare ana mwari. Hazvigoni kuti umunamati ari singular. Saka waiti taakunamata kunana mwari vedu. Saka that was the common notion of the day. Mwari anonamatwa chiri chikansel. Saka mwari pari kuti usava na vamwe vamwari before my presence. Ari kuti ina ndigarwi dare handiunganidzwi, because I am the ultimate God. Handidi kuconsulta Dagon, handidi kuconsulta Ashera, handidi kuconsulta Moloch kana kuti Chemosh. Ndega ndiri inini ndakakwana. I'm the ultimate God. But regakatise pachena. Number 1, Dagon represents prosperity. Dagon represents security. Ndiani asingadiwo security. That's why tichifuma mangwanani oga oga, tichingwava ngwava. Why? We seek security. We seek a better tomorrow. We seek a legacy. Ndiani asingadi kusiro mwana wake a legacy yekuti anozoti da pamusoro nepamusaka pemadzibaba angu I inherited this empire. That's Dagon. But kana wakatarisa Ashera, Ashera represents pleasure, ease.
a life of ease. Saka ashera anomirira kugara tatata. Ndiani asingadiwo. Inga munotomboimba wanika song kaya. Yangu yekuti timbofarawo. Togara tichichema ndiashera wamuri kutaura. Because ashera promises you all the pleasure. Ashera anokupromisa all the sensual, the feelings. Ashera anokuti I can fulfill. And above all, Ashera promises you fertility and productivity. Gachitaris Moloch. Moloch promises you power. Then asingadi power. They tell me nowadays there are three things no fira moon. So they tell me munano fira security, munano fira pleasure, munano fira power. Everyone wants to have power. Everyone wants to have a better tomorrow. Everyone wants to have pleasure. That's why muswe muchatu. Tinoto justify. Toti nasi ndozuwa rangu rekufara. But I thought paakutopinda muchato every day was supposed to be a day of happiness. But anoti nasi ndozuwa rangu rega rekufara. Aroda kujustify kufara. And if I were to tell you of the orgies aiitwa ashera hakunamatwa, Israel was enticed. Regandikudze kana iwewe neni nasi, when we look at these gods, haasisiri zvimfananidzo, half man, half fish. Haasisiri chigrove, chipole chakamiswa mugrove. Haasisiri image chakavakwa kana chakavezwa. The devil has also transformed to suit our current day. Saka Dagon is represented by money. Right? Saka Dagon amari. Kune vanhu vekuti kana vakungwavha. Kana nguva yekuti agare pamberi pe-TV yake anzwe Mwari achitaura kwaari just for 5 minutes. They don't have time. Nyaya iripo, I should make money. Dagon is their god. Kune vanhu vekuti kana yanguva yekufara, they have no time and room for Jesus. But regandikudze Ashera, kana nhasi kukanzi kuri kutambwa UEFA the final. I do not know matimu acho ari kutamba. You can sacrifice to switch off God speaking to you just for you to watch the final. Why? Because you want to satisfy the pleasure. Ashera is your God. Kana wakatarisa Moloch na Chemosh. You want power. Kune vanhu vanoti ndoita seiko kuti ndiwane power. Akasvika pane vanhu. They want to be feared. Vakataura. Everyone should obey. They want power. And when they look at Moloch or Chemosh, they can do anything. Muma newspaper, mazuva apfuura makaiverenga nyaya. Kune kamwana kakagurwa musoro, kakagurwa maoko. Why? It's because someone is willing to sacrifice to Moloch. Why? Because they want power. Not just power. They want money. Remember, it's a council of gods. Saka Mwari panoti, thou shalt have no other gods before me. Aragoti Israel. Iwe mtereri kusanganisira neni. Ndiri ndega ndakakwana. I can be your prosperity. I can be your pleasure. And I can be your power. In fact, Bible renoti, all power has been given me in heaven and on earth. Go ye therefore in the same power. Renga Bible rako zvakanaka atuma vadzidzi vari 70, he gave them power. Chinzwa pavanodzoka nereport zvikanzi Jesu, hamuna kuona zvataona, zvikanzi maone zvikanzi Jesu, vanga vachirwara vakwakuka pamibhedha, vanga vakaremerwa vakwakuka. Taona zvisingaonekwi. Why? Because they were empowered, they were given power. Why are you looking to Chemosh and Moloch? Why are you looking to Asherah? Why are you looking to Dagon when God is our all in all? Kandikudze muvhiki rino, mumwedzi uno, mugore rino, may God be our all in all. We don't need anyone else. Mwari akakwana, haadi supplement, haadi complement. Him and only him is sufficient. And one last thing, why this is the first commandment.
Mwari ari kuti outside me there is nothing to talk about. Kana ini ndisipo hapatorina zvekutaura. That's why he's saying, thou shalt have no other gods before me. Handizivi Mwari akunetsa, handizivi Mwari waunoda. It's so easy. In fact, mukatozoerenga, why ari kuti thou shalt have no other gods before me? Kune inonzi henotheism, right? Now henotheism idzidziso yekuti Mwari anonamatwa ndeumwe, asi I acknowledge kuti kune vamwe vamwari. That's henotheism, all right? Saka henotheism inoti panana mwari varipo, I will choose to worship one God, but yet I acknowledge vamwe wana mwari varipo. Many of us are henotheistic. Mwari anonamatwa ndeumwe, Mwari ari kumudenga. But kana tasvika paMwari anopa mari, tinatina tudagon turi muhomwe. Kana tasvika paMwari anopa pleasure, tinana ashera vari muhomwe. Kana tasvika takuda Mwari wepower, tinana Moloch. Saka we'll come to the God in heaven, but mumoyo nemuhomwe we have other false gods. But regandikuti ndiwana Mwari vakakundikana. But we have one God who does not fail, one God who has all power, one God who can give us everything we need. Only kana tauya kuna Mwari. Chidiso chako kuti uri Mwari, today I want to throw away all these other gods because they are failed gods. I want to worship you and only you. Kana chiri chidiso chako namata nini. Mwari wari kumusoro kudenga tendwai rumbedzwai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Toda kuvongai nokuti imi ndimi moga Mwari. Outside you there's no other God. Kunze kwenyu hakuna option. We have no option save you, because you are the only true God. And this is life eternal, that we may know you, the only true God. Chiwayo na baba na maya ni mkoma ni msikana uyu. Tikuziye zviri nani. Muwe Mwari wedu anogara nokusingaperi. Muzita raJesu tonamata. Amen. Mwari akuitirei zvakanaka. Ngatiimbe pamwe tese, kudza zita rona tenzi, mbiri ya mambo ya Mwari. Kudza zita rona tenzi, mwese kudza nyi zita ra tenzi. Kudza zita rona tenzi, mwese kudza nyi zita ra tenzi. Kudza zita rona tenzi, Jesu zita remasimba. Kudza zita rona tenzi, rine simba kuponesa. Kudza zita rona tenzi, mwese kudza nyi zita ra tenzi. Kudza zita rona tenzi, mwese kudza nyi zita ra tenzi. Kudza zita rona tenzi, ngatipume zvinyangadzo. Kudza zita rona tenzi, tachenurwa ngeropa ro. Kudza zita rona tenzi, mwese kudza nyi zita ra tenzi. Kudza zita rona tenzi, mwese kudza nyi zita ra tenzi. Kudza zita rona tenzi, mwese kudza nyi zita ra tenzi. Kudza zita rona tenzi, mwese kudza nyi zita ra tenzi. Kudza zita rona tenzi,
mwese kudzanyi zita tenzi kudza zita tenzi mwese kudzanyi zita tenzi kudza zita tenzi. Kuneni mazwi upenyu ngandione kunakawo mazwi upenyu mazwi akanaka anondidzidzisa mazwi aya akanaka mazwi upenyu mazwi aya akanaka mazwi upenyu Kristu andowapa wese mazwi upenyu inzwanyi imwe batadzi mazwi upenyu anotipatese tinozova vake mazwi aya akanaka mazwi upenyu mazwi aya akanaka mazwi upenyu raura zvevangerero mazwi upenyu vese vachasunungurwa Jesu muponesi unotichenura tipinde kumusha mazwi aya akanaka mazwi upenyu mazwi aya akanaka mazwi upenyu mazwi aya akanaka mazwi upenyu